Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regei tibva tapinda mumamessages edu emuzuva ranhasi. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu, asi makavigawo chitupa changu. Mukoma, ndinewo nyaya yangu yandiri kuda kutaura nemi. Mukoma, inini ndine mhiko nemitemo yandakasiya ndaudzwa nevabereki vangu. Nanhasi uno mhiko nemitemo iyi tichiri kungoitevedzera paukama. Baba naamai vangu vakasiya vandirayira zvose zvandaifanira kuti ndinge ndichizoita kana kuri kunzi ivo vanenge vashayika. Baba naamai vangu vaiva nemusha wavo, asi kuburikidza nezvavainge vakabata, izvo zvakazoita kuti vange vachizotama kubva kumusha vachiuya kuzovakira muno mutauni. Inini nevanin'ina vangu takazosara kuzvarwa, asi vabereki vedu vainge vava kutogara mutauni. Saka mukukura taingoitiswa zvimwe zvinhu zvatainge tisinganzwisisi, asi taizongoita nekuti taingoti ko tingaita sei, sezvo ivo vari ivo vabereki vedu. Ndinorangarira kuti pandakatena 12 years ndakati ndichibva kuchikoro ndikabva ndaona baba vangu vainge vakagara vakati ivo baba, amai vangu neumwe murume uyo wavakatiudza ivo vachiti ndiye ainge ari dokta wavo. Takati takagara kudaro ndokubva amai vangu vabva vati kwandiri ndinge ndichienda kunodana vanin'ina vangu vaviri. Vakabva vati kuhanzvadzi dzangu dzinge dzichienda kuspare room. Musi uyu mukoma, chandinogumisidzira kurangarira ndechekuti takabayiwa injection nadokta ndokubva tangorara. Patakazomuka tainge tiri panze tisina kana chatainge takapfeka. Tainge tiri inini nevanin'ina vangu, tainge takakombwa nevamwe varume vainge vakazvimoneredza nemablankets ainge ari eblack. Varume ava vaiva vakazvivhara kumeso, asi mukutaura kwavo ndakanzwa kuti pane umwe murume ainge achitaura, ende mukutaura kwake murume uyu ainge ari baba vangu. Ndakanzwa kuti izwi iri rainge riri izwi rababa vangu. Varume ava vaiti kana vakaimba vaibva vasvitsana imwe kamba yavaipota vachidira-dira rimwe rainge rakaita kunge ropa. Zvinhu izvi zvakati zvaitika, umwe wevarume ava paakaona kuti inini ndainge ndapepuka, akabva auya pacho pandainge ndakarara, ndokubva andikika nebhutsu, ndokubva ndangokolapsa zvekare. Pakazofa vabereki vedu vakangobuda vachiti vachamboenda kuholiday. Ndokubva pamba pazongosvika vamwe varume vainge vachiti vabereki vedu vainge vari kumotuary, vachiti vainge vakaita accident ndokubva vangofira paspoti. Asi vanin'ina vangu nehanzvadzi dzangu tose takabva tarambidzwa kuti tinge tichienda kurufu rwababa naamai vangu. Inini ndini ndega ndakaenda nevarume vaya ndikanoona zvitunha zvevabereki vangu pavainge vari kumotuary kuPare. Patakasvika pagedhi repaPare wainge watova usiku, asi ndakaona kuti gadhi ainge aripo akabva apiwa mari ndokubva abvumidza motikari yatainge tiinayo kuti inge ichipinda muyadhi yechipatara. Takati tapinda ndokubva tatenderera ndokubva taenda kumotuary, ndokubva tanosangana ikoko nadokta vaya vekumbouya kumba vakatibaya mainjections. Vaitova nename tag, asi nekukura mamemories acho ava kuita achiita fade away. Takati tiri kumotuary kudaro ndakaona kuti zvitunha zvababa naamai vangu zvainge zvakatoiswa patebhuru, asi zvainge zvakafukidzwa nemagumbeze eblack. Vanhu vaya vakati vanamata nechirudzi ameno kuti mutauro wavainge vachishandisa vaitaura mutauro upi. Vakati vapedza, dokta vaya vakabva vandipa bepa iroro rainge rakanyorwa mhiko zvese nemitemo, ndokubva vaita kuti ndinge ndichipika pamberi pababa naamai vangu semwana wavo, kuti kupika kwandainge ndichiita ndichazotevedzera zvose zvainge zvakanyorwa pachipepa ichocho. Takazobuda pachipatara tiina dokta vaya zvekuti pagedhi hatina kana kuzombobvunzwa kana chinhu 1 nemagadhi ainge ari pagedhi. Vanhu vaya vakazodzokera nesu kumba ndokubva vanotisiya mumaoko eumwe shamwari yevabereki vedu uyo akazotichengeta kusvikira mukukura kwedu. Saka mukukura kwedu takakura tiri vanhu kana kuti vana vaingogara vega pamba yatainge takasirwa nevabereki vangu, asi taingopota tichichengetwa neshamwari yevabereki vangu, asi aisagara nesu 24/7.
but mumba maiitika zvinhu zvakawanda mukomanashi. Dzimwe nguva waikwanisa kungoona hama yedu inenge yakasofa kudhara yakangomira mumba, mungava muri mukicheni kana kuti mutoileti, asi chipoko chehama iyi chinenge chakangomira apa. Dzimwe nguva chinenge chakangozara ropa, kana kuti chinongokutarisa chobva changopinda mumadziro nekubva chatongodhisapiya. Ivo vabereki vangu vainge vakandiudza kuti kana pamba zvinhu izvi zvikaita sekudaro, ndinge ndichishandisa mhiko dzavainge vakandiudza kuti mweya yehama dzakafa dzinge dzichibva pamba pedu, asi mweya iyi kana ikabva pamba pedu inobva yaenda yobva yatanga kunoshungurudza vamwe veukama. Mukomanashi, iyi ndiyowo family secret yedu. Ndangoti ndingotaurawo zvishoma zvakaitika kwatiri sevana vemufi. Hei vedare, ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu makavigawo chiso changu. Inini mukomanashi handina zvangu urombwa kana kuti chii zvandakabata, asi nyaya yandiri kuda kukuudzai inyaya yakamboitwa nababa vangu. Inini baba vangu tichikura vainge vaine divisi. Baba vangu vairima chaizvo. Pane zvimwe zvinhu zvataiyotoona pamba, zvinhu izvi zvainge zvakaita like mipurwa. Dzimwe nguva taikwanisa kungoona madzvinyu, but madzvinyu awa anenge akakurisa, saizi yacho inenge isiri normal padzvinyu. Saka ivo baba zvavaipota vachiita, vaiti kana mumhuri mukafiwa, kana kuti nguva iya yekuti mumhuri munenge muchida kurohwa makuva kana kuti guva, ivo baba vangu usiku hwacho wekuti vanhu vanenge vachifanira kuzonge vachizoungana the next day, baba vangu vaibva vatora hanzvadzi yangu vobva vamupa coin, but iye achindiudza aiti hanzi vaimupa macoin aya ekudharadhara enguva iya Zimbabwe ichanzi Rhodesia. Hanzi vaitora macoin iwawo obva vati kuhanzvadzi yangu, pinda mudura uende kunokwidibira coin iri netswanda. Saka baba vaiti kana vakatuma hanzvadzi yangu kuti ange achipinda necoin mudura, taizoti mangwana makuseni patinomuka pachivanze taiona paine umwe muhwezva unenge uchirakidza kuti nyoka inenge yakafamba ipapo inenge iri nyoka inenge yakakura. Muhwezva wacho unenge uchirakidza kuti nyoka iyi inorakidza kuti inenge yakabva nemusango ichinopinda mudura imomo. Baba vangu vaiva munhu wekuti vaisatombonyara kana kumutsa mweya wemufi. Zvinhu izvi vaikwanisa kutozviita kana zuva rakacheka nyika. Vaiti paya panoungana vanhu veukama, kana umwe munhu akada kuita like against ivo baba, ndinorangarira kuti pane pakambofa vamwe vatete. Saka tete ava pavainge vachifanira kuti vange vachitarirwa guva ravo, ivo baba vakabva vapikisana navo vakati tete vanofanira kuvigwa pachuru chakati. Saka vakanetsana neumwewo weukama. Munhu iyeye mukomanashi haana kana kuzombotora mwedzi ndokubva angofawo. Muzukuru uyu akatanga anetsana nababa vangu pamariro avatete, but umwe musi akazoti achidarika nepamba pedu ainge akadhakwa, akangoita zvekungodanidzira ari kunze kwechivanze ndokubva angoti, sekuru, saka munofungidzira kuti makangwara here? Zvinhu izvi mukomanashi akazvitaurira mukudhakwa, but ndinofungidzira kuti ainge achitotaura kufa kwaachazoita, nekuti akangoti, sekuru, saka munofungidzira kuti kumutsa kwamakaita Ereki munofungidzira kuti nekuwirirana kwandainge ndichiita naye achiri mupenyu munofungidzira kuti Ereki angandiuraya here? Ndokubva adarikira, ndokubva aenda. Usiku wazofa muzukuru uyu mukomanashi, chakaitika ndechekuti taiti kana tikadongorera pachivanze chedu taiona kuti painge paine mazimbe aya ainge akatsvuka. Saka aiti kana akatsvuka kudaro aibva aungana ose panzvimbo 1 obva apfuta moto iwowo waiti kana ukabaka. Moto uyu waiti kana ukabaka waibva wasumuka wobva waita sekunge unobhururuka uchienda mudenga. Waizoti kana wava mudenga kudaro moto iwowo waibva waputika, mazimbe aya obva apararira nedenga rose. Mazimbe aya obva adonhera zvekare pachivanze chedu, obva atangidza zvekare kuungana, moto iwowo uchisumuka zvekare woputika. Zvinhu izvi zvakaitika usiku hwose. Mangwana makuseni mukomanashi takati tichimuka ndokubva tagamuchira shoko rerufu rekuti muzukuru ainge ashayika. Mukukura kwedu pane dzimwe ndufu dzatinotoziva kuti ndufu idzi dzainge dzakatokonzereswa nababa vangu. Saka pane vamwe bamunini vainge
vainge vachishanda vachigarawo kuHarare. Vaiva nemwana wavo. Cousin brother wangu uyu aigona zvisingaiti, kunyange grade 7 yake ainge akatobuda nemaunits ainge ari right, but vaisava vanhu vaiwana zvaingovawo zviya zvekuti vaingorarama vachingoita zvekujoinidzira. Ivo bamunini pavakaona kuti mwana ainge apasa O level yake, vakabva vatumidzira cousin brother yangu kumusha nemaresults ake, vachiti ange achiuya kuzorakidza baba vedu maresults, zvose nekukumbirawo mari yekuti ange achizoenderera mberi nezvidzidzo zvake. Cousin brother yangu uyu akati auya, but baba hameno zvavakangomuita, nekuti takangoona umwe musi vachitorana vari ivo baba necousin brother vachienda kumakuva. Pandakazomubvunza iye akabva ati bamukuru vanga vachindirakidza makuva, vanga vachiti kwandiri, apa ndipo pakarara vatete vako, apa ndipo parere gogo vako, apa ndipo pakarara sekuru vako nabamukuru vako. Saka kana ukazoshandawo nesimba, handiti uri kuona kuti mamwe makuva awa haasati avakirirwa. Kana ukadzidza ukazoitawo mari, unge uchizodzoka wobva wavakirirawo makuva ehama dzako. But mwana uyu mukomanashi akati adzokera kumusha, baba vaingotaura vaine kamwe kakushora. Ivo baba vangu kunyange zvavo vainge vari headmaster, but ndizvo zvavainge vari. Vaiti kana mwana wemumhuri akati iye haachadi kuenderera mberi nechikoro, vaisambotidzidzisa kuti chikoro chakakosherei. Inini mukomanashi ndakatongogumisidzira ndiri form 2, ndakangomuka ndichiti handichadi zvekuenda kuchikoro. Baba havana kana kumbogara vapikisana neni kana kuita sei, vakangondisiya ndakadaro. Saka vakarakidza kuti vainge varwadziwa nekupasa kwainge kwaita mwana wemunin'ina wavo, nekuti vakabva vati saka vanhu vari kuda kuti ndinge ndichitambisa upfumi hwangu kuti mwana uyu aenderere mberi nechikoro. Chikoro chacho chine basa rei? Zvakazoitika ndezvekuti takazongonzwa kuti cousin brother wangu ainge akangobuda mumba, hanzi ainge achirakidza kuti ainge ava munhu ainge ava kutanga kutopenga. Akangobuda mumba achitiza, ende kutiza kwaakaita hapana kana akazombomuwana. Nanhasi mukomanashi takamboti tinge tichizama kumutsvaka, takatombofamba but kuwanikwa haana kana kuzotombowanikwa zvachose. Mukomanashi inini zvangu ndakabva ndangotamawo, ndikabva ndangofuratira musha wevabereki, nekuda kwekuti pakazofa baba tainge tava kungoona zvimupurwa zvichingotenderera pachivanze. Inini ndikabva ndangosiyana nazvo. Pari zvino pane imwe hanzvadzi yangu uyo akangomitiswawo ndokubva angorambwa nemurume, ndiye agere pamusha apa pevabereki. Ivo baba vangu vakazotosvika mukufa, but inini navo tainge tava kusataudzana. Kusataudzana kwedu kwakatangira inini pandakada kuti ndinge ndichizowana. Ivo baba vaingoti kana ndikapfimba musikana uyu vaibva vatanga kushoropodza vachiti uyu handimudi pano, kana ndikatizirwa neuyu vobva vati uyu pano handimudi. Saka pane umwewo musikana wandakazosangana naye. Musikana uyu aivawo munhu ainamata, saka ndakabva ndatanga kungoendawo kusowe kwacho kwaainge achipindawo. Ivo baba pavakaziva kuti ndainge ndava munhu ainge ava kunamata, vakabva vati kubva nhasi chiziva kuti iwewe hausisiri mwana wangu ende inini handisisiri baba vako. Mukoma, ivo baba pavakandiudza mashoko awa ekuti pano pamba pangu handichadi kana kukuona, havana kundiudza mashoko iwawo vari mukuseka kana mukufara, but vainge vakatondibatira pfumo vachiti kana ukaramba uri pano ndinokubaya nepfumo iri, ende kana ukafa ziva kuti iwewe uri ropa rangu, ende handina ngozi yandinowana kubva kwauri nekuda kwekuti uri ropa rangu. Ndokuzobva kwandakazoita pamusha, ndokubva ndamboita mazuva ndichitorara musango. Mukoma, pandakaona kuti ndainge ndadzingwa pamba nababa, ndakabva ndamboitawo nguva ndichirarama ndichita zvekupoterawo muhama, but baba vaiti kana vakaziva kuti ndava kugara kwaningi, ivo baba vaikwanisa kutouya vachipopota kana kuti vaita zvekutofonera hama iyoyo. Saka nekuda kwekuti hama dzababa dzainge dzichitya baba vangu, hama dzaibva dzangoti hatichakwanise kuramba takagara newe. Ndakazotoita mazuva ndichigara musango, ndaingotiwo kana wava usiku ndobva ndangotsvakawo chikomo chinenge chakati kwirirei, ndobva ndangonorarawo pamusoro peruware kana pamusoro pechikomo ichocho. Musikana uyo wandainge ndichifambidzana naye pandakazomuudza kuti pari zvino ndiri munhu ari kungogarawo musango, Mukoma ndiye akazotokumbira vabereki vake, ndikazotomboita mazuva ndichigara pamba pevabereki vemudzimai wangu.
Kubva ipapo ndipo pandakazodzidziswawo zviya zvekukanda mapoto nekukanda migomo, ndokubva ndazototanga humwe upenyu hutsva. Saka kana ndikatarisa upenyu hwandiri kurarama inini nemhuri yangu, zvekare kana ndikazotarisa vana vababa naamai vangu, ndinotoona kuti inini mukomanazhe sowe nemunamato ndo zvinhu zvakandibatsira, nekuti dai panga pasina izvozvo mukoma, ameno kuti ndingadai ndiripi. Pamba pedu tichikura paiva nezvipfuwo zvainge zvakawandisa, painge paine dzimba dzainge dzakatovakwa zvekuti panguva yacho ndidzo dzainge dzichitonzi ndo dzimba dzakanaka. But kana mukadarika nepo mukoma, unosvika pakunzwa tsitsi kuti pamba apa shuwa here kuti paitombovawo pamba paheadmaster. Mukoma, ndinokumbirawo kuti mundisvitsirewo nyaya yangu, inini ndiri kuZimbabwe. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa namukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadii hama, ndakambonyorerawo nyaya yangu pano paplatform makore apfuura, uye ndakatomboedza kutevera nevainge vandipa mazanowo pano. Inini ndiri murume ane vana vaviri nemudzimai, ndava ne10 years ndaroora, asi dambudziko randinetsa kwemakore akawanda nderekuti kana ndikawana basa handigari pabasa ipapo zvenguva refu. Nguva yandinongotanga kuronga kuita zvine musoro, basa racho rinobva rangopera. Ndinotombotora nguva refu ndichitanga kutsvaka basa zvekare, panenge pasina pekuti ndinge ndichikwanisa kuwana mari. Kamari kaya kandinenge ndachengetedza ndiko kandinobva ndatanga futi kubata ndichishandisa. Ndobva ndamboedza kuita mabhizinesi asi hapana chinenge chichibuda. Ndakasvika pakuda kuzvishandira nekuti ndinoitawo mahouse renovations, asi kungoita maquotations pasina kana chinozombobuda futi. Basa racho handitomboriwani, chero ndikaita iya inonzi undercharge pabasa. Kunyangwe ndikatoita undercharge zvinenge zvakanyanyisa, but hapana kana anenge achizombondidana kuti ndinge ndichizoita mahouse renovations acho. Kudzokawo kwandazoita pano, ndiri kutsvakawo vanokwanisa kundibatsira. Handisi kuda kuromba vedu we, ndiri kuda kungoti ndikwanise kuti ndinge ndichingoyambukawo, nekuti upenyu hwangu kana ndikazvitarisa hapana kana chandinoita chinobudirira. Kubva kurarama kwangu handina kana kumbobvira ndanyatsokugarawo pabasa. Kampani ikati iri kumisa, ndini ndinobva ndatotanga kumiswa uye kupomerwa mhosva, kungovengwa chero nevanhu vandinenge ndisina kana kumbotadzira, uye kuvengwa nehama dzangu asi ndisina kana mhosva. Ndinogarawo zvangu muno muJoni, ndiri kusaidhi kunonzi kuPort Elizabeth. Ndinonamata, handinwe handiputi. Ndinotomboedza kuti ndinge ndichitsanya uye kuzvinamatira pachangu, asi hapana kana change. Uye kana ndikawana basa ndinoedza kushanda nemazvo, asi chinofamba hapana. Saka kuuyawo pano ndapererwa kutsvakawo rubatsiro, handisisina pekutangira, ndatogumirwawo neupenyu. Sori nekurebesa nyaya yangu, maita basa muve nezuva rakanaka. Vedare zvakangooma hazvo vedu we, asi mumaprograms awa tinoona kuti kune umwe anotouya achitotaura kuti ndini ndiri kuziva icho chiri kukonzeresa kuti mumhuri tinge tichitambura, then kouyawo umwe anenge achiti inini ndiri kutambudzika. Vedare kana kuri kunzi unenge uchiziva chiri kutambudza hama, zvakangonaka kuti unge uchingotaura, hama dzinge dzichisunungurwa. Vedare tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.